to God, glory to God, glory to God. Maria Kanaka, praise God. Praise God, praise God, praise God, praise God, praise God. Glory to God. Glory to God. I greet you all in the name of Jesus. Glory, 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 glory to God. Maria Kanaka, Maria Kanaka. Jena ndukuna nawo, jena ndukuna nawo nasi. Tinotenda, yes, ndesa comment ndikuone. Glory to God, glory to God. Jena ndukuna nawo. Praise God, praise God, praise God. Today is something powerful. Tidati taure pamusoro pacho. Mwari watite zvakanaka, and ndinotenda kuti vanhu vachaita zvakanaka, even vachazotevera kuona panext. You are going to be blessed. Glory to God, glory to God, glory to God. Handina nguva, toda kutotanga in 2 minutes to come. So ngati say our broadcast. Kune umwe munhu atingafungira kuti angada kunzwa this message. Ngatisei. Let's share our broadcast. Let's share our broadcast quick. And let's share our broadcast right now. Praise God. Let's share our broadcast very quick. Glory to God. Let us share our broadcast. Let us share our broadcast very quick. Ngatingo share kuma groups atinawo. Tingotaura something very powerful, and you are going to be a blessing to somebody. Somebody anokuremember in the life. Kana singoita zvinhu zvakanaka, mwana anoremember nekuda kwezvakaipa, mwana anoremember nekuda kwezvakanaka. So to choose to share the gospel, chimwe chinhu chakanaka chatinokwanisa kuchuza tese. So umwe munhu anoti handigoni hana kupiwa chipo chokuparidza, but you can share that the message waita kuti shoko raMwari rienderere mberi. Glory to God. Mwari wakanaka. Kuti Mwari watite zvakanaka muzara nhasi. And I pray that may God open your eyes of understanding as we teach the word of God. May God open the eyes of your understanding. May God transform your heart. Kana vanorwara ngavaporeswe in the name of Jesus. Glory to God. Maria Kanaka. So today I have something very powerful. There's something very powerful. So it's about we see tese. And that Maria Tita Kanaka. There's something very powerful. Glory to God. Watoto wapeza nguwa yakanyanya. Kana tine ma Bibles edu. Ngatitore maBhaibheri edu titoenderera mberi right now. Hapana chinotinetsa. Glory to God. Mwari wakanaka. Chavhura kuna our subject today. Chavhura kuna 1 Samuel chapter 16 verse 7. Ndo pachatangira ipapo. 1 Samuel chapter 16 verse 7. The word is going to be very powerful. So that Mwari watite zvakanaka. Glory to God.
But Mwari vatite zvakanaka. It's going to be very, very, very powerful today. So tichatanga 1 Samuel chapter 16 verse 7. Glory to God. 1 Samuel chapter 16 verse 7. So I'm going to read. I think text 1 hour right there. But the Lord said to Samuel, okay, can you go to past 6 so that we understand what when they had come, he looked on the Eliab, the eldest son, and said, surely the Lord's anointed is before him. But the Lord said to Samuel, look not on his appearance at the height of the stature, for I have rejected him. For the Lord sees not as man sees. For man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. The Lord looks on the heart. So my emphasis is part B, not verse 7, not Lord. For the Lord sees not as man sees. For man looks on outward appearance, but the Lord looks on the heart. Glory to God. Maringa vatite zvakanaka. Hanzi Mwari ndiMwari vanoona moyo. Vanhu vanoona zviri kunze. Vanhu vanoona zviri kunze, asi Mwari vanoona zviri mumoyo. Ndo nyaya toda kuti tifambe nayo muzuva ranhasi. Tukate I think tese tinoverenga Bible tinoinzwisa nyaya iyi. Ngangoita short summary and kune vachazoverenga I think munoita zvakanaka mukaiverenga yese 1 Samuel chapter 16 I think kubva kwekutanga inokuita zvakanaka. Just a short summary zvinonzi I think verse chapter 15 yepamashure Samuel anobviswa pachigaro nani naMwari nekutanga asina kuteerera. And then 16 pavhese yekutanga tinoona Samuel anga achiri kuchema pamusoro pani pa Sauro. Anga achiri kuchema. Then Mwari pari kutaura kuti no, uri kuchemereiko pane munhu wandanga ndichichi andabvisa pachigaro andika. Then zvinoenderera mberi Mwari anotaura Samuel kuti no, chitora chibhuna ng'ombe rako ati unozodza another king, uende kumba kwa Jese. Then anoenda Samuel negona ng'ombe rake rekundozodza. Then asvika ipapo anosvika nzi paine vakomana vanga varipo. So the one example yemukomana anga aripo uyu ndiye anonzani pandangovhura pa verse 6 ya Eliab. Anotanzi when they had come, he looked on Eliab, the eldest son, and said, surely the Lord is anointed is before him. Uyu akanga ari the prophet of God, seer, someone anga ari seer, but anoti paanosvika pana Eliab anotarisa outside the appearance yake. No, apa Mwari apa ndo pavari kuda apa. Anotarisa kuti munhu anga akasvika, munhu anga akasvika saSamuel, munhu anga akasvika saSaul. So toona anga akasvika anga ari munhu anga aioneka pasi kuti munhu ari akasimba ane zvese zvino ane mamhaso ane chi angakodzera kuti aite king. So anosvika zvezvekare ipapo anosvika pana Eliab otarisa ma qualities kuti no, he is the eldest and ane the same stature ni aSaul. So uyu munhu uyu anokodzera kuita mambo weIsrael. Then Mwari ndopanomutaura kuti no, usasaramba uchiri ndopanomutaura kuti but the Lord said to Samuel, look not on his appearance. Look not on his appearance. Look not on his appearance. Because uyaka anga avaraiwa his appearance. And Mwari anomutaura look not on his appearance.
and the height haina basa andika or his status, for I have rejected him. Mwari ari kutaura kuti no, usatarisa height yake, usatarisa his status, usatarisa anything zviri outside appearance yake, nekuti ini ndamurejecta. Why Mwari akarejecta vanhu vese ivava vanga vakakura for the kuvaisa in the place of king, vanhu vanga vaine mamaso something like that. Why akavarejecta? Mwari ndo this point yatoda kufamba nayo, and hatifaniri kuti ti lose this, kuti Mwari why akarejecta vanhu vese. And this is, tibatsira kuti understand the judgments of God, to understand kuti Mwari how he sees his people, tipa understanding iyo. So ngatinzwe kuti Mwari anoti chi, for I have rejected him, for the Lord sees not as men sees. Lord sees not as men sees. For man looks on the outside appearance, but the Lord looks on the heart. Hanzi munhu anoona zviri kunze. Mwari haazi munhu, nekuti munhu anoona zviri kunze, asi Mwari anoona zviri mumwoyo. Ndi Mwari ari kutaura kuti Mwari anoona zviri mumwoyo. The position yanga iri position hombe, yekuti sometimes position yekuita king Israel position, that position iri high. I think tinozviziva tese, muripo mumwe maunopiwa muma social mupi ma communities something like that, or ma ministry something like that, unokwanisa kupiwa a position nekuti maybe wakasimba maybe ne height yako something like that, maybe kubudza futi nezvine zvawinazvo, unokwanisa kupinda in any position kana nekuda kwema qualities awinawo anooneka ari physical, nekuti wakaita O level, wakaita chi zvinokwanisa kukupinda zvinokwanisa kukupinza in the government sector, machichichi zvinokwanisa kukupinza izvozvo. Unokwanisa kuva ne-advantage because of your muscles, something like that, muripo maunopinda. So vanhu vanochuza vanhu kuti vapinde mavanenge vachida, maybe kubudikidza nezvinhu zvavari kuona outside, kubudikidza nepotential yavari kuona kuti vanhu ava ndikamisa panhu apa anokwanisa kuita zvinhu zviri nani. Asi apa tataurirwa zvesho kuti no, Mwari taura kuti no, inini handoni sevanhu. Vanhu vanotaura zviri kunze, asi ndotaura zviri mukati. Vanhu vanoona zviri kunze, asi Mwari anoona zviri mumwoyo memunhu. Zviri mumwoyo memunhu ndio zvinoona Mwari. So what is in your heart, zviri mauri. So Mwari vanochuza David. Pavese vanochuza David, vachiti uyu David ndiye mwanakomana, ndiye murume unodikanwa nemwoyo wangu. Tikaiverenga kuna Acts 13 verse 22 inodaro kuti Mwari vakachuza David nokuti vakati ndiye murume anodikanwa nemwoyo wangu, and uchaita kuda kwangu. So Mwari vakachuza David nekuti ndiye munhu anga aidikanwa nemwoyo waMwari, and hanzi achaita kuda kwangu. So Mwari kana achichuza vanhu, anochuza vanhu nekuda kwezviri mukati memwoyo yavo. Motives, Mwari anojaja motives, because vanhu vanojaja maybe actions. Kuti maybe akakuona wauya for example, maybe mukomana nemusikana, something, maybe mukomana ari kutsvaga musikana wokuroora, maybe ari kupinda chechi, maybe akaona maybe paita umwe futi musikana ari kuuya atongoti uye, then ona musikana ari kuramba achiuya kuchechi nguva nenguva, ari kuramba kuuya kuchechi nguva nenguva, and ari kuendawo pamberi pevanhu, ari kuimba something like that, ari kuita anything chaari kuita. Maybe mukomana kwanisa kuti no, ndamuona musikana chechi andachaga, musikana anoda zvinhu zvaMwari, musikana anoimbira Mwari, musikana anoparidzira. But hatina kuunderstanda kuti what the motive iri kuita kuti munhu aite basa raMwari.
what is your motive yokuita basa raMwari? Zviri kubva pasi pemwoyo here kana kuti uda kuwana praise from people? Uri kuzviitira kana kuti uda kuwina? Zviripo zvimwe zvinhu zvauda kuwina, uri campaigning, uri in the competition. So Mwari anochuza vanhu kubudza nezviri mumwoyo mevanhu. Tinotonzwa kuti even Sauro akachuzwa nevanhu. Sauro anachuzwa naMwari, akachuzwa nevanhu kuti aite king, because vana veIsraeri vakakumbira kuti no, tinodawo munhu anotitungamirira. So vakaona Sauro akakodzera, nokuti Sauro anga akasimba simba, anga ari munhu amurefu, something like that. So vana veIsraeri ndo vakachuzani, ndo vakachuza Sauro. Sauro haana kuchuzwa naMwari. Mwari akangoobheya zvanga zvataura vanhu. Asi Sauro, asi Mwari akangorespecta that zvanga zvataura vanhu. Asi akanga asina kubva pakati pemwoyo waMwari. Wanga usina kubva on the heart yaMwari. So it's a very important kuti tizive isusu vanhu zvinoda Mwari. Glory to God. Tizive kuti Mwari kana vachichuza vanhu ndeapi maqualities avanotarisa. Because as vanhu maybe tingangochuza vanhu even kubudikidza nezvinhu zvavainazvo, kuti uyu ishamwari yangu nekuti ane zvinhu zvakawanda zvakati, uyu ishamwari yangu nekuti ane zvinhu zvakati. Because tingachuza futi vanhu kubudikidza nemagifts avainavo, kuti no, uyu ane gift yakadai, so then ndomuchuza kuti ndifambe naye. Regai ndikuudze kuti varipo vamwe vanhu vatinotarisa pachiso vasingadiki. Takavatarisa pachiso vanhu ivavo tikatadza kudesigna tinorasikirwa nevanhu vari important. Varipo vanhu vanotarisa in the ministry or in the any sector yamuri, sokuti vanhu vasingadi, vanhu vanenge sokuti vakashoreka, but in God's heart vanhu ivavo vanodiwa naMwari zvisingaiti. So ngatichuze vanhu with the judgment yaMwari. Because in the days ya Jesus Christ, I think kuna Isaiah 53 inotiudza kudaro kuti hanzi tichitarisa Jesus Christ, hanzi muchimutarisa akanga asingadiki. Hakuna chinhu wanchaidika nacho Jesus Christ. So many people maybe they can reject him and vamwatoda uyu mwana wakapenda, vaimutarisira pasi nekuti hapana, his appearance yanga isingagamuchiriki, yanga isingadiki, yanga isingadiki. Anga ari munhu, yes, he was God, but anga ari very humble. Anga asingatry kukwana kuita sei, akangomira pane his purpose. And anotaura kuna John 5, I think verse 31, andisikakanganisa, anotaura kuti no, inini handitsvagi kukudzwa kwevanhu, handitsvagi kuti vanhu vandikudze. Glory to God. Glory to God. Anotaura kuti no, inini handitsvagi kukudzwa kwevanhu, asi vanhu hanzi nekuti ndinoziva zviri mukati mevanhu, nekuti mukati mavo hamuda rudo chairwo. Handitsvagi kukudzwa kwavanhu. I'm not looking for the praise of people, nekuti ndinoziva zviri mukati mavo. Ndiye Jesus Christ aidaro. So Jesus Christ is our example. Kuti kuna Philippians tukunotaura kuti, I think verse 5 inotaura kuti let have, ngative nemufungo umwe chete wanga Jesus Christ. Let have, and think like Jesus Christ. Have that mind yanga imuna Jesus Christ. And without any disagreement, without any chiyatingaisa pari, and he was same like God. Jesus was the same like God. He was same like God, but he chose to humble. Akazvihambla, kuzvipinza in the human form, is to kuva humble zvisingaiti.
kana Mwari achichuza kupinda in the human flesh, kuva humble. God is the most high God, but zviri humble zvisingaiti kuuya pasi pano kwakuchuza kwakusafa zvinosafawo nevanhu kwakuregai ndimbotesta the humanity, ndimbotesta the life iri kurarama vanhu, ndiuye ndimbotesta even the hell, ndimboenda even kuhell, ndimborarama kuupenyu huri kurarama vanhu, so that I can be merciful. Ndakuziva kuti no munhu ari ku, because right now Jesus Christ is alive and I will understand everything in this life. Hanzi akaedzwa kune kuedzwa kupi nakupi asi haana kumbotadza, so anozviziva akairarama this life. So zvinzi is a righteous judge, anojaja nekuti anoiziva this life, akadzidza in this life, akadzidza kurarama, akadzidza kuva humble in this life. And vanhu vachimusvipira mate, vanhu vachimukriticize, ari son of God. But sometimes isu tikangoti kurei mbichana, vanhu vanotiona. Tikangoita something changoti kure kudarika vamwe vanhu, tinotozvisa pamwe palevel yekuti sometimes chatasi vanhu pasi. But the son of God, let's learn this lesson. Kuti the son of God akauya akaita humble enough, akaindarakira nevanhu vose vanodhakwa, something like that, zvese vanoita upombe, vese all masinners, vanoita zvese akapinda mukati mavo, asi anga asikavasiya vakadaro aitovashandura. Nekuti ndo chaakaura akati no, inini handina kuurira vanhu vakarurama, hanzi kana wakanaka kare hautsvage chiremba, kana munhu anorwara anotsvaga chiremba. So Jesus Christ akauya kune ava vanochiti no, inini ndiri kurwara, kune ava vanochiti ndiri kuda help. Jesus Christ haana kuuya kune vakanaka, akauya kune vakaipa, akauya kune vakaipa kundonatsa ivavo vakaipa. So kana wakanaka zvako, there's no need yekuda Jesus Christ. Akauya kune avo vanoti no, I need vanodzokwa kwavari, vanozvidzokera kwavari, vanombozvitarisa upenyu hwavo, vanoona the need yekuda Jesus Christ. I am telling you today kuti hakuna munhu asingadi Jesus Christ in our life, even muupenyu hwedu, even mukati medu memoyo medu, there is a place of God, there is a place of God. Kumunhu wese there is a place of God in your heart. Pane nzvimbo yaMwari mukati mamuri, mumoyo menyu mune nzvimbo yaMwari. Mwari anodiwa kunamatwa. Munhu akashayiwa Mwari, akashayiwa kunamata Mwari, anotsvaga chimwe chinhu chekunamata. That's why muchiona kuti vana veIsraeri, Moses paari kunonoka kubva mugomo, vanoti no, regai tizviumbire chimwari chedu tione pamwe patinonamata. So vanhu vakashaya Mwari, kana vanhu vakashaya chinhu chokunamata, kana vanhu vanotsvaga zvimwe zvimwari, vanozviumbira zvimwari. Vanhu vakatadza kunamata Mwari mupenyu, vanozvitsvagira zvima idols zvekunamata. Sometimes there is a place yaMwari in our hearts, and until the place yaMwari yatwa occupy Mwari aiza asvika paindo kuti tive satisfied in this life, tive satisfied. Hakuna chinhu chinokwanisa kukava that place yaMwari iri matiri. Kunyange tikatsvaga tikapinda anything, something chozokonza kuti apinde ma-addictions, inyaya yekuda kuvhara that space, inyaya yekuti vanhu vari kutsvaga satisfaction, vari kutsvaga to be content. So vanoenderera mberi vachiita sei, vachipinda mukudhakwa, vachienda muupombo, vachipinda mumadrugs, vari kutsvaga satisfaction. But true content inowanika kubva kuna Mwari. So Mwari zvikunzi anoona moyo. Mwari haaoni sekuona kwevanhu, Mwari haajaji semajajire evanhu, Mwari anoona moyo.
uchiita chinhu chauri kuita, your actions are not a real matter. Maactions ako haabatsiri zvakanyanya, but zvinhu zvese zvauri kuita zviri kubva pasi pemwoyo here? Kusubmita kwauri kuita kumutungamiri wako kuri kubva pasi pemwoyo here? Kusubmita kwauri kuita pamurume wako kuri kubva pasi pemwoyo here? Mwari vanoona mwoyo. Mwari vanoona mwoyo. Tingakwanisa kuacta, tingakwanisa kudeceiva vanhu nemaactions edu, tichiitira vanhu zvakanaka, kupa kwatiri kuita kuvanhu, kuva kugova kwatiri kuita, kuvapa zvese zvatingavapa, asi zviri our motive. What is our motive yatiri kuitira basa raMwari? Ndezvipi zvatiri kuitira basa raMwari? Our motive. God searches the motive. Mwari ada the motive. Chii chatiri kuzviitira zvinhu zvatiri kuita? Chii chauri kuita zvinhu zvauri kuita izvozvo? Kuti uwane mbiri here? Kuti uwane praise here from people? Mwari vanoona mwoyo. So zvinotonzi even kuna Isaiah 14, Mwari vakakwanisa kutoona zvanga zviri mumwoyo maSatan. Hanzi akaona kuti iniquity yakaonekwa in him, pride yakaonekwa muna Satan, and akadonhera pasi. Ndoda kuti tikubatsire kuti how can we align our hearts with God right now. Zvanzi iniquity yakawanika iri muuyima, yakawanika iri muhaya namani maSatan, maLucifer. That was pride. And hanzi akazvitaura kuti no, maybe ndingakwanisa kuita above ani Mwari. Ndingakwanisa kuva ndiripa, ndingakwanisa kuita, ndingakwanisa kuva pamusoro paMwari. Akazvifunga nemumwoyo make, haana kuti angazviita, but akazvifunga nemwoyo wake. Ende Mwari akabva atomudonhedza ipapo, nekuti anga achida kuva pamusoro paMwari. Pride. Shoko raMwari rogara richitaura kuti hanzi mumwe namumwe hanzi ngasazvifunga kuti mukuru kudarika nepaanozvifunga napo. That's pride. Kuna James 4 inobva yataura kuti God resist the proud and give more and more grace to a humble person. God resist the pride. Zviri kure kana zvinzi resist, God resists the pride. You know, God himself is against the pride person. God himself is against munane pride. Because pride I appreciate. Pride inenge chingoda kungoti ingoira pamusoro. Pride pride inopa ma excuses. Even sometimes munhu ane pride ari wrong, anoda kungopa ma excuses. Munhu ane ari humble ane the place yekuadjusta. Anobvuma kutsurika, anobvuma kuva kugadzirisika. Munhu ari prideful haakwanisi, anopa ma-excuses kuti maybe ndazodai maybe maybe anonga achingopa, but zvese ndokutaura kwemunhu ari pride, kuti haadi kuva pasi pemumwe munhu. Mashoko ake anenge achida kuti aramba achizika, haadi kuoneka kuti ari wrong, anenge achingozvikavha. Ndo zvinoita munhu ari pride. Ane pride anenge achingotsvaga anything chokuzvikavha, something like that, achizvikavhiridza but izvozvo zvokuzvikavhiridza izvozvo, kunyange aita chii, kunyange atadza anoda kungozvikavhiridza kuti zvakanaka. That's pride. Asi kuti munhu anenge asati anyata kuona Mwari zvakanaka, because it's a tendency yemunhu ye-fallen nature yekuzvifukidzira zvivi zvake. Tinoona even pana Adam paari kutadza, hanzi anomhanya, hanzi anozvifukidza anozvifukidza ne-fig tree, anomhanya kuda kuzvifukidzira. But kuzvifukidzira kwake kwanga kuri temporary, because akatora mashizha ekuti makatora mashizha kuzvifukidzira mashizha ekuti anooma masikati. So kusvika masikati anenge atooma,
zvinhu zvese zvinenge zvatova pachena, zvichireva izvo kuti munhu haangakwanisi kuzvigavhiridza chivi chake. Munhu hakuna chivi chaunokavha in this life chisingazobudi pachena. Hakuna chinhu chaunoita pakavanda kana iri sini yese yaunoita pakavanda isingazobudi pachena. Inobuda pachena ende inokunyadzisa. So what I'm saying ndezvekuti let's run to God. Kana tapinda in this, let's run to God. Because chivi chiripo, chivi hachisi chaMwari, chivi ndira Satani. Chivi chiripo pakunyadzisa. Mwari ndiye ane the way yekukavha munhu zvakanaka. That's why muchizoona kuti panext pamavhesi acho anotevera kuna Genesis 3 zvinotaura kuti Jesu zvinotaura kuti Mwari akauraya mombe akaita sei, akatora dehwe racho akafukidza vanhu, akavasonera mbatya akafukidza vanhu. Kutaura kuti Mwari ndiye anokwanisa kufukidza munhu. Kana uri wega munhu angakwanisa kuzvifukidza, haungakwanisa kuzvidefenda. God ndiye anokwanisa kudefenda munhu. So let's run from him. Let's run to God. Ngatirane ngasachengeta zvivi, ngasachengeta anga mumwoyo medu, ngasachengeta grief, ngasachengeta bitterness zvatakaitwa nevanhu, magrudges, nokuti Mwari vanoshanda in our hearts. Zvinotaura even Moses paanokanganisa, paanouraya muIjipita, panomura anomufukidza, anondomucherera pasi, then omuvhara nejecha, anomucherera mujecha omuvhara. The tendency yevanhu iyo yekuti kana munhu akaita chivi anotira kuchifukidzira. Asi that same person paanosangana naMwari, Mwari anomuitira zvakanaka. Panoita encounter naMwari, God anochinja upenyu hwake. So patinoita sin, I'm not encouraging people, but ngasagara in that place of sin. Nekuti Mwari vanoda kudhila nemwoyo yedu, vanoda kudhila nemwoyo yedu. That's why kuchitaura kuna Proverb 4 verse 23 inotaura kuti guard your, and above all things guard your heart. Guard your heart with diligence. Guard your heart. Chengetedza mwoyo wako, nokuti mauri ndo munobuda zvitubu zveupenyu, mitubu zveupenyu. Mwoyo mako ndo munobva the real life. Guard it. Guard your heart. Zvikureva chinzi guard your heart. Zvikureva kuti ndiwewe uri kualawa zvinhu zvinofanira kugara mukati mauri. Ndiwe uri kudisallow zvinhu zvisingafaniri kugara mukati mauri. Ndiwe uri because sometimes zvinhu futi zvaunoona zvinokwanisa kukuaffecta. Ndiwewe uri kuchuza zvinhu zvaunoona, because maziso magedzi aya, nzeve magedzi aya, muromo magedzi aya, kuti yese information inouya unoinzwa, yese sometimes information unoiona. So ukagaida zvinhu kuti ini ndofanira kunzwa, ndaenda pasocial media ndoda kunzwa munhu akati, munhu anondiendesa kuna Christ, po anozvitaura kuti no, follow me as I follow Christ. Kuti no, kana ndakuona something chisiri kunakidza mwoyo wangu, I unfollow that person. Kana chini ndikateerera munhu ndonzwa fear, ndosandiri uncomfortable, ndonzwa sekuti ndiri kusaririra. Because some people, the life yavanosenda pamasocial media is not real. Vanenge vachitsvaga zvinhu zvokuti unzwe sekuti maybe uri kusarira if you are not careful. They send my fake life ipapo, they send whatever they want. And sometimes zvinokwanisa kukuaffecta. So choose people, even sometimes ndinokwanisa kutoimmute that status. Ndichiona kuti this thing ndandiri kuramba ndichiteerera izvi hazvindiendesi pedyo naMwari. I unfold, ndinomute. That is the purpose. Ndo kunozi kuita guard your heart. Guard your heart. Ndo uri kuigada. Gaida zvinhu zvauri kuteerera kuti izvinhu izvi zviri kundisvisa kupi, zvinhu zvauri kunzwa, zvinhu zvauri kuona.
That's why kuna Hebrews 12 verse 2 kunotaura ndanzi fix your eyes on Jesus. Isai maso enyu pana Jesus. Isaima iyeya mukamisa mukasa maso enyu pana Jesus. Hambo kunyadzisi. He is the author and finisher of your life. Ndiye anoziva mavambo, ndiye ane mavambo eupenyu wenyu, ndiye ane mapedzisiro eupenyu wenyu, ndiye anoziva how you end, ndiye anoziva how futi you start. Havaziri vanhu vanoziva our life kuti ichapera sei, but only Jesus ndiye anoziva our ends. Your life haizi mumaoko mevanhu. Yes, God can trust people, but your life iri mumaoko aishe Jesu Kristu. So pese pauri kuluza focus kutarisa pane zvimwe zvinhu unotonyura. That's why ndo chakaita kuti Peter anyure ichocho. Atombofamba pamusoro pemvura. But inononza akazocheuka kuma side distractions, akatarisa mhepo, akatarisa what pane kuti atarise pana Jesus kana akanyura. Maybe akatombotarisa nevanhu vaasiya uko kumashure uko, something like that, akatanga kuteerera zvevanhu vaanga asiya mubhoti, vanhu vakanga vasingadi kufamba pamusoro pemvura, akabva anyura. So zvimwe zvinhu zvinoita kuti vanhu vasaenderera mberi in their life, zvinhu zvinoita kuti vanhu vazhinji vadonhe, inyaya yekutarisa kumashure. Kune vanhu inyaya yekuti vanhu vanoteerera macritics, vanhu vanoteerera kune vanhu vanenge vari against them. Glory to God. Ndo chinoita vanhu vazhinji vatadze kuendera mberi in the life. Kuti vanoteerera zviri vanhu vazhinji vanoteerera zviri negative, very negative. Vanoteerera kuti vanhu vari kuti zviri negative about their past, ndo vanhu zvavanoramba vachiteerera izvozvo. Vokanganwa kuti no, aita kuti ndisvike pane this panguva ino ndi Jesus Christ. So ngandirambe ndakatarisa kwaari nekuti ndiye muvambi nemukwaniso wokutenda kwangu. So fix your eyes pana Jesus Christ. Usaalawa munhu kuti akubvise maso ako ipapo pana Jesus Christ. Shamwari yakanaka inoramba ichikukurudzira kuti maso ako atarise pana Jesus Christ. Shamwari yakanaka inokukurudzira kuti ukure na Jesus Christ. Glory to God. Ndo zvinoita shamwari yakanaka izvozvo. Inokukurudzira kuti uye ukama hwako naMwari urambe huripo. There are a lot of friends, maybe umwe munhu shamwari dzaakapinda mukati madziri right now ndo dzakakudiscourage chitendero, ndo dzakakudiscourage kuti usaramba uchienderera mberi kunamata Mwari. Shamwari, ngatichuze shamwari, hanzi guard your heart. Ndiwe uri kugadha zvinhu zvauda kuti zvipinde mumwoyo mako. Gadha zvinhu zvauda kuchenga, zvinhu zvese zviri negative, even about your pastor, about your apostle, something like that. There are a lot of people vakateerera zvingori negative about their pastors. Vakateerera zvavaitaurwa zviri negative about their pastors. Hey, pastor venyu anodai, pastor venyu anodai, zviri negative. But ikatarisa in their life, vanoona vakatomboona mapositive, vanoona no, my life yakachinjwa nemapastors. But vanhu vakazouya vachivaudza zviri negative, ende vanhu vaiva vakadzokera kumashure nekuti vakateerera negative, vakakanganwa kachanges kakaunza ivavo vanhu ivavo, kachanges kakaunza vanhu vaMwari muupenyu hwavo. I think tikatarisa even muupenyu hwaJesus Christ, like that woman kuna Mark 5, mukadzi wokubuda ropa uye, after 12 years they says Jesus Christ angatoapo kare. Pese paienda kunganga, paienda kupi hanzi akaenda kuzviremba nazviremba achienda the solution isingaoneke, but akazoti no, ngandiende, hanzi akazotaura nezvemwoyo make kuti ngatiende kuna Jesu, ndikangondobata chete ndinopora. And haana
another opinion kubva kuno umwe munhu hanzi akazvitaurira nemumwoyo make. So ndo yatinofanira munhu umwe naumwe anofanira kudzidzira encourage himself or herself in the Lord. Ndo the lesson kukwanisa kuzvidzidzisa pachako, how to encourage yourself in the Lord, how to encourage yourself in the Lord. I think wanotidzidzisa this ndi David. Zvinonzi Ziklag rapambwa, vakadzi vake vese vaenda, hanzi anosvika Ziklag rapambwa, zvinhu zvese zvacha vakadzi vemauto ake vatorwa vaenda. Then anosvika ipapo hanzi vanhu vose vanga vatsamwa naye, masoldiers ake akachuza iyo anga atsamwa naye, vanga vada kutomukacha, vanga vada kutomupedza, but hanzi iye akambomira kufokasa nevanhu ivava, akaenda pamberi paMwari. Hanzi akatanga kuzvi-encourage himself, akatanga kuzvi-encourage, akabvunza Mwari kuti can I pursue? Then Mwari akamuti pursue. So ndo zvatinofana, this is a lesson yatinofana kudzidza kuti how can you encourage yourself in the Lord. Don't encourage yourself in the musaisa confidence yokunyeba. Confidence in the flesh ndeyekunyeba, confidence, but learn how you encourage yourself, kuzvi-encourage, kuva ne-confidence muna Mwari. Ndo chakaita David akunde Goliath, ndo chakaita confidence yake yanga isiri pa flesh. Some people they said, yeah, you must have confidence, something like that, you must be bold, you're good actor. No, chakaita David akunde pana Goliath inyaya yekuti anga ine confidence yake yanga iri pana Mwari. Confidence ya David yanga iri pana Mwari, and anga ine ma-testimony akaona kubata kwa Mwari. Ndo zvakamita kuti aenderere kumberi, ndo zvakaita akunde Goliath, because pachavo mambo Saul vakanga vachuza kuti munhu achauraya Goliath achapiwa pfuma yakawanda, and achapiwa mukadzi, and achasunungura even mhuri yake, kuti mhuri osunungura his family yake, zvodati aisunungura kubva family yake yese aisunungurwa. Kunyanga kaona munhu asina mota aigona ngoti okay ndokutengera munhu kutala. So family yake hakuna family yanga iri yaizova murombo futi. But David anoenda angovhunza kuti munhu akada achapiwe, then vakamuudza. Then but paari kuenda pana kundorwana David, paari kuenda kundofesa Goliath, anoudza kuti no, inini ndinouya kwauri, inini handiuyi kwauri nemunhu, asi ndinouya kwauri nemunhu waJehovha, kuti akanga aine trust muna Jehovha. Pese pari kutaura naGoliath anomuudza kuti no, ndiani wewe unojaira vana vae uncircumcised person, kutaura kuti Goliath anga asina covenant naMwari. So chihana changa chiri pana David, this heart ya David yanga iri yekuti no, iwo wakaita uri munhu, ushingi hwako umbori papi wewe, munhu asina covenant naMwari. Isu tinorarama the living God. So David anga aripo pakurwira rusununguruwo rwechi, akanga aripo David, akanga aripo pakurwisa David, nokuti angaona kuti no, uyu munhu uyu ari kuda kushoresa vana veIsraeri, anoda kushoresa zita raMwari. So David anga aripo kuda kukurudzira kuti zita raMwari rikudzwe. Akataura kuti ndinouya kwauri nemunondo waJehovha. Haana kumbopa confidence yekuti no, shamwari ndikutoda mukadzi, ndofuna tokuuraya nhasi, ndotoda chinhu chakati, ndokona kukudai, ndotoda pfuma, ndotoda kuda. Taona vanhu vakawanda kazhinji vafira pfuma, nokuti vanhu vari kuda kupinda vafira pfuma, vafira zvinhu. There's a lot of fights even kuvakadzi chaiyo, kuti pane rufu rwaitika in this generation, nokuti vanhu vazhinji vatosiya mhuri dzavo nekuda kwevanhukadzi, nekuda kwevanhurume, marelationships, nekuda kurwira marelationship, kurwira vakadzi, kurwira varume.
there are a lot of people right now varemara nekusaziva zvinhu zvokurwira, nekusatani avadeceiver. Glory to God. So toati Mwari atite zvakanaka. So shoko raMwari rinoti guard your heart. So from today toati ubate this kuti guide your heart and ziva zvinhu zvauri kuallow kuti zvipinde mukati mauri. Kugumburiswa haugumburiswe here, kutsamwa munhu atsamwi here, unotsamwa, but Bible rotaura kuti chi usapedza zuva rese wakatsamwa. Vanhu vanokuita zvakawanda. Ngatingodzidza upenyu hwaJesus Christ, kuti upenyu hwaJesus Christ hwanga hwakamira sei. Vanhu vaimukriticize achikasta even demoni, vanoti aiyo makastiri ako iwoka unenge uri mukuru wavo madhimoni wewe. Kudai that woman akanzwa izvozvo zvese, kudai akabvuma kuteerera izvozvo kuti uri mukuru wemadhimoni, aitoda kuti uri Beelzebub, iwo unokara mwana waDhavhidhi wakakura tichiona something like that. Vanhu vaimutaura zvakawanda, vanhu vaitaura zvakawanda pamusoro pake. So ndiwe unochuza zvaunoda kunzwa. Zvimwe zvaunonzwa zvinokuaffect. That's Jesus Christ akataura kudaro kuna Mark 4:21 no, disciples chenjerai zvamunonzwa. Ende ndiri kukutaurira nhasi kuti chenjerai zvamunonzwa. Chenjerai zvamunonzwa pamusoro pevanhu vamunoda. Chenjerai zvamunonzwa. A lot of relationship are break because a lot of people vane jealousy. Havadi kutokuona even uchitofamba nemunhu warikufamba naye. Uri muchechi yauri iyoyo. Vazhinji havadi kutokuona. Vazhinji vanhu havadi kukuona uri mu relationship yauri, uri the marriage yauri. Vazhinji vanhu havadi kukuona uri muchechi yauri iyoyo. Vazhinji vanhu havadi kukuona even uri mubasa rauri iroro. Jesus Christ anotaura kuti nanzi chenjerai zvamunonzwa. Chenjerai zvamunonzwa. Zvamunonzwa imimi vanhu about zvinhu zvandataura izvozvo zvinokuaffecta, zvinoaffecta life kuti ukangonzwa negative unotobuda muvanhu vanotokuitira zvakanaka, then unotoenda astray. Tsvaga the counsels of God always. Tsvaga kuti Mwari ari kuti chii. Usatsvaga vanhu kuti vari kuti chii. Vati Mwari vatiitire zvakanaka muzuva ranhasi. So zvinonzi Mwari ndo anoyera makwara evanhu. I think ndikaverenga kuna Proverb 21:2 inongotaura futi kuti munhu anoziva Mwari ndo anoyera makwara emunhu. Mwari ndo anoyera makwara emunhu. Makwara emunhu anoyera naMwari. Jehovah vamwe vanozoti hanzi vanhu vakaitira as a joke yekuti there's a joke yakabuda kuti Jehovah anoyera moyo. But like I told him, that is Jehovah understand the motive inside that. Not munhu pamakwara ake munhu anoti akanaka, asi Mwari anoyera moyo. Pamakwara ake munhu anoti akanaka, asi Jehovah anoyera moyo. Jehovah anotsvaga ma motives. Pama every party yauri kutora, pama every way yauri kutora, every pese pauri Jehovah anoyera motive kuti what is your motive yakuita kuti udawo, so yakuita upe motive ipi, yakuita chicha kuita kuti uite zvauri kuita right now, ndezvipi zvakupusha. Ende Mwari akaona zvinhu zvakanaka zviri mumwoyo mako anokusimudzira, asi Mwari anoresista the proud person, anopa more grace to the humble person. So ndoku kana uchida kuva aligned, kana uchida kuti moyo wako uve aligned nowaMwari, choose to be humble. Choose to be humble. Glory to God. So I think izvozvo ndo zvandikangosiya muzuva ranhasi. For in short, uchida kuti uve in the line nemoyo waMwari, choose to be humble. As God resists the proud, so choose to be humble. Kachia kuva align nemoyo waMwari, choose to be humble. And above all, guard your heart. Ndiwe wewe unoziva zvinhu, ndiwe unoziva maguide yo. Guard your heart. Zvinhu zvaunoona, zvinhu zvaunonzwa, zvinhu zvinopinda, ndo magetsi anopinda nezvinhu iwaya, maziso, nzeve, information yese ipava. So guide, zvikwanisa kuguide zvinhu zvaunofanira kunzwa
social media zvinhu zvaunofana kunzwa anything andika zvinhu zvaunofana kuona ndiwo unozviguida. Sometimes zvimwe zvaunonzwa zvinokucorrupta, so choose, zvinocorrupta mwoyo wako, so choose and choose to forgive. Do not keep anger inoblock your relationship with God. So Mwari vanoona moyo wako kana uri right, you already accepted naMwari. Mwari anochuza vanhu ivavo achivaendesa. Mwari ndiye anosimudzira vanhu vari humble, and opposite yacho vanhu vane pride vanovadzisira pasi, vane humble vachisimudzirwa. So choose to be humble, choose to be humble. Most people are no longer humble. Choose to be humble before the Lord. Glory to God. Mwari ngavatiite zvakanaka, ngatikwanise futi kuregerera hama. Hanzi hauzi freedom inouya. Mumwe anoti anoini handiregerere munhu kuti akandiita zvakawandisisa. Ndi vanhu vataiti because takatrusta vanhu too much, that's why vachitikuwadza. I understand there's a lot of things I know, even ndakamborwadziswa something like that, but kurwadziswa akufani kugarisisa mumwoyo, kunoita kuti rudo rutame, kunoita kuti bitterness iwe, kuita kuti anger. So that environment is right. So kana uchiregerera munhu, hausi kuregerera munhu iye kuti hausi kuita munhu chakanaka, but uri kuita zvakanaka, uri kuita iwewe naMwari, uri kuita your relationship yako naMwari. So anything chinhu chaunochuza chichichuze because chiri kuitira zvakanaka ani Mwari. Kuregerera hakuitiri munhu wakanaka hakuitiri so don't choose kuti maybe ndikamuregera anozonda. Kuregerera kunoitira zvakanaka iwewe nerelationship yako naMwari. Kusakipa enga kunoita zvakanaka kuti relationship yako naMwari zviite zviwi zvakanaka. Pride is not good. Inokuita kuti uone vamwe vanhu sevasiri vanhu, yongori mukuso. I choose to be humble. Zvinoita kuti zviitire Mwari zvakanaka nerelationship yako naMwari inosimba. So ngasaisa trust yedu muvanhu, ngasaisa trust. Jesus Christ anotaura kuti no, hanzi he did not commit himself to people. Hanzi haana kucommit to people because he know their hearts. Haana kucommit himself kutrust vanhu too much. Haana. And hapana pandambonzwa meeting achitaura nemadisciples ake kuti chazonditira vanhu, chazondida. Ndambonzwa macomplaints ake nekubuza kwevanhu zvaimitira kuti right now handisi kukwanisa kuita zvakadai nokuti vanhu vandidai, nokuti vanhu vakandidai, nokuti vanhu vakazondidai, nokuti vanhu vakazondikandira matombo, nokuti vanhu vakazondicriticize. Paipa pandakada kuti ndimboparidza vanhu vakandicriticize. Haana kumbodaro, nekuti paipa futi pandakambokasta demon ndiri kukasta nemweya waBeelzebub. Paipa futi pandaidya nevanhu vainditi ndinokara. Handambonzwa achicomplain about it. Handambonzwa achinetseka achitotadza kuenderera mberi. So zvinhu zvese zvamakaitirwa in the life, zvamakaitirwa nevanhu, ngasagara mukati menyu. Focus on Jesus, fix your eyes on Jesus. Ndomuvambi, ndiye anoziva pekutangira, ndiye anoziva pekupedzisira. Vanhu havazivi kwamuri kuendeswa naMwari. So better trust Jesus Christ because he knows your end. You know your beginning, you know your end. So better to trust on Jesus Christ. People havazivi your end. People vangaziva your beginning, but people havazivi your end. Hanzi kunyange kutanga kwako kuri kuduku, but kupera kwako kuchanga kuri kuhombe. So choose to trust in God, choose to trust in God. Musai focusa kuvanhu vanokudisappointa. Saka chita kuti disappoint is a high expectation yatinayo. Tinoexpecta zvinhu zvizhinji kuti vanhu vatiitire. Vanhu vazhinji sometimes vanhu vatinoexpecta kuti vatiitire havazivi Jesus Christ, havana kuitwa born again. Inini I'm telling you kuti vanhu munhu anengangotrasta munhu akaitwa born again, and from ndo anengango understand, ndo anengangoiswa kachitrust mbichana, but asina handimutrust. So I can trust munhu akaitwa born again. Anonyesa kuona I can trust him.
hazvirevi kuti handidi vanhu, ndinoda vanhu vese, ndinovada. But in terms of trusting neissues of life nezvinhu zveupenyu izvi, I trust to those vanoziva kuti munhu akaita born again, vanoziva the relationship yake naMwari kuti yakamira sei, ndo vanokwanisa kutrust with the secrets. So isusu vamwe vanhu vatina hana vanongoti munhu wese wese watoona nhasi watotanga kutotaura zvinhu zvese, and they end up exposing them, they end up vakutaura chichi zvese pamusoro peupenyu hwavo, and they end up disappointed. So trust in the Lord with all your heart, trust him, trust God. Kuti Mwari atiite zvakanaka, handisi kuzwa kuendera mberi. May God bless you, may God keep you in Jesus Christ. Alright, kana vari pasina kuitwa born again, you can be born again. Ari pauda no wagasa kama wangu na Mwari. Right now your relationship na Mwari, anoda arikuzwa noda ku receive Jesus Christ as my savior. Andinga kwasu continue in this state. I need God, I need Jesus Christ. Here mukano wauya. You can see in my seconds tikangobatirana kungonyengetera papa as I pray. Makasimudza ruoko rwenyu, munongotaura mashoko anaya muchibva pakati pemwoyo wenyu. Mwatiti Mambo Jesu, ivai mambo weupenyu hwangu. Ndinotenda kuti ndakatadza, ndinotenda kuti ndiri mutadzi, ndinokumbira kuti mundiregerere zvivi zvangu. Ende kubva nhasi ndinorambana naSatani nemabasa ako ose. Mambo Jesu, uyai mukati meupenyu hwangu, uyai mukati meupenyu hwangu. Be the Lord of my life and the Savior. Ndinotenda kuti Jesu Kristu muri mwanakomana waMwari, makafa mukamuka for my justification. Uyai mangu, ivai mambo upenyu hwangu, nekusingaperi, kubva nhasi kusvika nokusingaperi. Ivai mambo upenyu hwangu, zvinhu zvangu zvose. I give my life to you in Jesus Christ. I am born again. Can I do that prayer? You are born again. You are the child of God. And apa munofana chaga chechi chaunopindirawo, vanotanga kubatanawo nevamwe vanhu muchirumbidza Mwari zvinhu chifamba. Maybe kana usina ideas nezvemachechi, you can send a message to Messenger and tokuudzai to the right place. You can. God bless you. God keep you in Jesus Christ. Amen.